Madokachere wana Mhanduwe, tinokutambirai kuna dzomanhoko muzuva rokupedzisira mumwedzi waChiwabvu. Nyasi nyika yaonesiwa mapipi akaitiwa nozuro namai kupe newamwe wavo. Taratidziwa wachinamata wakakomberedza guva ramushakabvu Morgan Tsvangirai. Wachinamatako wakumbira munamato wokureketa kuti wakumbire watsvangirai wawahwire pahondo dzavari kuwisana nadzo. Mapipi ari kupera ba nokuda kwematongerwo enyika. Dare reparamende nozuro rakawandudza mutemo wanano urikuda kuisiwa. Pamutemo mutsvawo wanhu vari kuchaya mapoto waribe kuroorana newamwe wanhu vachazokuwanisiwa midziyo kana wakazorambana. Danho richanyanya kufadza nokunakira vanhukadzi munyika nokuti ndivo vanonyanyorasikirwa nonguva nezvakawanda kana pari kuchaiwa mapoto. Sangano rinoringa nezvebudiriro pasi rese reUnited Nations Development Programme UNDP riri kupa mukana kune vanokona zvokunadzira zvinhu zvokuseenzesa mukurwisa dzihwamupengo. Sangano riri rakatoisa kamari kasvinu kune vanenge vazvikonetsa. Zvavari kudazvo ndezvokuti panhadzirwe zvokutsvakisa vanhu nokuteera vanhu vanenge vabatiwa nedzihwamupengo. Bazi rehurumende rinoringa nezvevashandi vokumatare ozimhosva riri kutsvaka vatongi vodare rezvebumbiro romutemo. Vatongivo vari kutsvakiwa vanenge vari vashanu uye vane makore anopfuura 12 mubasa romutemo munyika. Tinondoshuvira kuti pagoitawo vatongi varibe majoki omatongerwo enyika akaringana nawo. Nyika yedu yonenedzerwa mhosva yokukunidzira kamwoto kari kupfutsa kunyika yeAmerica. Mumwe mupiwomano waTrump areketa kuti Zimbabwe inyika imwe yenyika dziri kushanda padandemutande kukunidzira kamwoto kuti karirime zvinoshamisa. Ichokwadi kuti gore rino tiri kutofundzisiwa zvakawanda. Toenderera mberi tiri kuringadzo pasi rese. Mangwana nyika yeSouth Africa iri kupinda mudanho rotatu romupfigwa wavo. Mudanho riri zvikoro zviri kufanira kuvhurwa asi wanenge wariko wana bedzi wari kunyora bvunzo kupera kwegore rino. Zvizhinji zvati zvaringana kuti zvikorozvo zvivhurwe uye vazhinji vari kutoshira kuti dzihwamupengo richatekeshera kuzvikoroko. Maguta mazhinji okuAmerica aenderera mberi nokupfutsa mwoto nokuda kwokupondiwa kwaGeorge Floyd nomapurisa. Mudziya womwoto wabva watosvikawo nokuBritain uko kwawambawo vanhu vari kuratidzira nokuda kwenhau iyi. Wari kutoratidzira wari kuti upenyu hwevanhu vatema hugokoshesiwo sezvinoita hwevamwe marudzi. Munyaya yedu yekugumisira yanyasi, nyika 9 dzakabudirira kudarika dzimwe dzose pasi rese dzambomisa musangano wavo wadzinoita kupera kwegore kwega kwega. WaTrump watoona zvisi kuita kuti musangano uenderere mberi pabodzipo nokurambiwa nevamwe kuuya kumusanganowo bva watomisa nomusanganowo. Tinondoimba kuti vachazogona kuzviita pamberipo. Panyasi togumira pano. Ndini Mhanduwe wenhau.